President Emerson Mnangagwa has gifted Comrade Tatenda Chinoda with a Ford Wild Track. Comrade Chinoda was a co-MC at ZANU-PF rallies and programs. Muri yeZimbabwe iko zvino takuita tichiona source yekwaibva mota dzaChivhayo dzinogara dzichichemerwa nevamwe vanhu tuma artist tumwe tomuZimbabwe tokuti twarohwa nenzara twakuchembera neurombe tobva totanga kuti vaChivhayo ndionewo ndakamboita chakati kumarally. ZANU-PF pachayo inenge ichitoziva vanhu vayo kuti uyu akabhanya chakati kurally, uyu akatibatsira chakati kurally, uyu akaita chakati kumusangano wedu, uyu akadai. Tasa vanhu vakaita kana sana Fanta neve havana kumboita zvekunoinyorera vaChivhayo kuti vaChivhayo ndideni angonzi Fanta uyu akanakidza ingodai achibatsira kumarallies. Ende for sure Fanta nakamira kumarally ndo zvamunongoona. Ende ukatarisa kana vamwe vapana vake havanazombonyatso surprise because ivo vanhu vaingoti kuti aiwa isusu para ingonzi choose point taingoona Fanta ndo chachiri pamberi chichiuya navapana chichiintroduce vapana vachiimba. Rimwe timu rese were ana colors vakazongoninginwa because munhu wekuti ma-artist vakamboita ushingi vakaenda vakanoimba ikoko. But chinhu wani manje chiri kundinetsa chandisiri kunzwisisa panapa chekuti vanhu havari kuriwadwa nemota paiitwa marally nenhirina akubude mari here kumarally uku. Which means kwese inenge ingori vanenge vari mavolunteers here. Ndo panhu paakutinetsa manje because ngezvinozvi munhu anozongonzi akupuwa mota kana kuti mari inenge yakabuda obva azonzi bonus futi. But inini zvangu ndakatarisa nyaya yakafita kunetsa yakomanda. Mari iyi iri kubva muhomwe mani, iri kubva muhomwe memusangano iri kuti iri kubva muhomwe yenyika because apari kunzi apuwa napresident. Kureva kuti mari iyi yabva muhomwe memukuru wenyika here, muhomwe make kana kuti imari inenge anokorwa muhomwe yenyika. Ndo zvinhu zvatakuda kuziva manje because munhu uyu apuwa mari nemunhu ari mupresident's office. Muoffice iyaya inomirira nyika yese haichamirire ZANU-PF chete zvona. But munhu akunzi ari kuriwadwa nekuti akabatsira kumarallies eZANU-PF. Kureva kuti pane nyaya pada kuongororwa ipapo because kana mari ikabuda muhomwe yenyika ini ndononga panenge paitwa zvinhu zvisiri fair. Asi kana yabuda kuhomwe yemusangano wavo aiwa zvinenge zviri right because pachavo kunikina kuriwadha vanhu vakabatsira. Tell me what to think mana mari iyi muri kuona kunge yabva kupi, iri kubva muhomwe yani? Ndo zvinhu zvatakuda kunzwisisa panapa.